Taunobatsirwa watoona vanobvisa mari $15. Ndau yandisina kusimba humwe ndangoona mari yedare yandakanga ndichiti mari chaichai ndayandisina ndangori inini ndikuona vanhu vakamborara wese dzingori shanje dziri kuitirana munozviona sei? Nemukadzi wako mudiki munoonangana one wese one wekutanga tanga ndiyo anga netu wekutanga ndine first chachanda netu saka uyane one wechitatu munoda kuchengetwa kaiona wava kusvidzwa chinokonzera kudaro pane zvinenge zvichitaurika ndosaka ndichiramba kuchengeta. Iwe enda kumaintenance, ukaenda kumaintenance nhau yenyu inopera because hapana uroimba vari kungoshatirwa marwadzo ari kudini ari kuita. Woenda kumaintenance uchibva panapa vari kuti handi mutaura kuti anofamba sei maintenance kuti anga achibvisa mari handi anosenza anotambira. Mukaenda kumaintenance kutukana kwese kunobva pera. Makasenzesa mari kuya kudai right. What 50 plus 30 plus 10 which is $90. Right. Umdzorera mari yekuunza kudaro $90. Then achaenda kumagistrate court opuhwa kuti mupinde nenhau yemaintenance kuti uchengete mwana wako waakasiya ainayo. Then kutukana kwese kunopera nekuti akakungotukana vanhu vakamborareka munotukana all sorts of words nenhau yekuti chii iwo unenge uchirwadzirwa kuti ona uyo achichena wemukadzi wake muduku ainaye achichena iwe wako uchimuona achidya nhoko dzezvironda baba vacho varipo. Saka iwe munosvika kupi ende muchigara mukomboni imwe chete achipfuura nepamwe penyu zvichinhuhwirira pamba pako zvichinhuhwirira kuti mune kakafura iri kuitwa kumba kwake vari kudya pamwe nemangai. Iwo nda kupfidzisa mwana nekuti wakarambana namai wacho usanakirwa uchidaro. Uyo mwana wako irregardless yekuti makarambana makadii, mwana wako irresponsibility yako. Ukaona kuendeswa kukoti kumagistrate kunodimaintenance kana kuti munhu wemunoziva kuti unokoniwa. Iye mukadzi uyu ungazive kuti akakuona utori nemwana, saka mwana aripo haisi mhosva yake, anoda kuchengetwa newe baba wacho. Handiti unopa unoti pamwedzi wega wega uchimupa mari bari kana zviri kukona iye uchisimuka uende kumagistrate nokuti nyaya yenyu inoda kumagistrate asi omupa umuzora tati $90 dzake dzaasingasenzesa kuita matare ati auya kukupa advice. pamusoro indibvunzo sandapindura
$90 ine magwaro here anoreva kuti 90 zvisho yakashanda kana kuti yangu mari yekubva musoro nemunhu. Inawo marisiti. Makandikawo ndinogona kuitsvaga asi handingaigoni hangu ndinganyepo ndikaione pari zvinhu handina. Asi chandikumbira ndokumbirawo marisiti emari dzese idzi 90 youya apa nayo handikakavadzani nazvo. Kana rurumda rutaura wakagadzikana. Zvakashoma. Wauya panapa ndinokaona samanisi. Ndakaona samanisi. Ndo yakunza panapa. Wakaunzi unoenda marindari. Wapisa. Wapuwa risiti iri pamarindari. Wapuwa risiti. Chingo mani. Kuti uye pano kuyanenge atosevenzesa mari. Ukaona uchiona samoni kumba kwako. Watosungiswa nemunhu abhadhara mari kuti samoni iroro risvike pauri. Taurikutaura zvemarisiti izvo urikutaura hako zvekuda saka usi kuchengeta mwana iwe nekuti une nharo kuda risiti ere kuti nhasi mwana wangu adhaporizhine mari yakati ndokuti uzomuchengeta. Hatina problem nazvo. Mabharani anongogadzirira chii marisiti acho ekunyika haisi problem. Mabharani ogadzira risiti yepayment ye90 yanyorwa apa kuti kune 50 yesamoni koita 10 yedare kuita 60 koita 30 yetransportation kuita 90 omupa marisiti acho ndo ndizvo tingaswere tichinetseka tinopuhwa nedare marisiti acho wozi yese imari iri genuine ine zvipatsano zvayo. Ayo ndatenda mabuda panza iyo yebhazi inonzi $30. Akunzi $30 handisiziva kuti kubva kusvika kupi bwezi handisipanzisa. Munobva kupi? Tsanangudza. Ndinogara paEdhimu. Baba wangu wakabva pachikoro unoita 5 wakaya nehanzvadzi yangu washandisa 10 kuuya 10 kubva yaita 12. Apo washandisa 5 kuuya pamuvhikira washandisa 5 kubva yaita 10 yobva yakunda mu30. Ndiyatezvara wako wafambisa zviya kuzofanya aiwa iyo unoisa mapepa ezvepfuma asi parambano vanhu idamage yamunotoclaima nekuti havasiri wese. Manzwa mwana wenyu achitaura kuti hai ndakati waakunza mukadzi wechipiri ndaakusuduruka. Mwana wenyu ndiye akasuduruka ega. Pachivanhu chedu isusu hatirambi kuti murume aroora vakadzi vanoda nekuti zvagara zviripo pachivanhu chedu. Asi mukadzi akati ndaakusuduruka hangu murume akuroora vakadzi vamwe ndaakusuduruka hangu kuda kwake hatimuti chii. Saka pakadaro kana maakutoreka hapachisina roora inobhadharwa madhamage chete. Saka mozoisa mapepa kuti muti kwacha ndoda pfuma yangu yotongwa yakadaro. Iyi nhasi tinotonga iyo mwanasikana wenyu mukunda wenyu atandi kutonga yekuti wakandipfuma kuona kuti sevanhu vanodanana vari vairi vakagara wese matukano anodii anototi hai uye sekutaura kwari kuita kuti tine godo rekuti haasi kuchengeta mwana wangu. Tinozoona kuti pano pane godo panobva zvakaipa. Saka tiri kutaura kuti aiwa kuti godo risaitike enda uchindopuhwa mari yako inozivikanwa nehurumende kuti yemaintenance. Godo iro rinobva nekuti mwedzi wega wega nekuti uyu haasi kuzvigona kuti ati mwana wake ari kuku achimupa mari yekuti awane raramo. Saka padaro manje hurumende yakazviona kuti kune varume vakaoma mwoyo vasingadi kuchengeta ropa ravo
ndopavakaiti nyaya yemaintenance haiitwi nesu madzimambo, inoitwa nemajustic court. Dare repamusoro pedu ndo rinoita nyaya dzemaintenance. Saka ndo dare rinobvumirwa nehurumende kuongorora welfare yewana. Saka isusu achibva panapa obva atosiyawo aenda otondopuwa mafomu acho ekufira nekutaurwa kuti oita sei, omusungisa kuti auye kukoti, then nyaya iyi inopera. Saka tamuti anobvisa, unebvisa rinhengo dzasara time 90 bucks. tokupa by October 30 anenge abvisa. Kana asina kubvisa munouya kwatiri dare rochienda kuzondotora. Ende dare kana kuzotora ndopaunozoona kutorwa kana mombe kana maTV kana chii, osara mumba musina chii. Ona kuti October 30 wavapa $90 yavo yekusungisa kuuya kudare kuswatu. Masamoni ekumejasiti ari kuuya kuswatu. Ndikuona kuti ndururani isingadi kuchengeta mwana. Kana ndakanzi mwana hasi wangu andichengete mama. Kana ndakanzi mwana hasi Iyo wangu. unozviona kuti hasi wako ere? Panonetsa nekuti munhu akaita wewe sababa unozviona here kuti mwana hasi wako, nekuti matukano anoitika mudzimba. Handikwanisi kuzviona nekuti handisi wemwe yababa. Handikwanisi hangu kuzviona. Asi makamborarameze. Mararameze. Kangani. Handizivi. Kone mukadzi muduku makarara futi mese. Watauri. Vaita mwana, uyu makarara mese vaita mwana, uyu wakuti hasi wako. Ipapa mwana zo kana wakunziwe mwana hasi wako sazvinetse, ndingazvinetsere. Matukano kuti matukano ayo. Musaite matukano vana mai. Musaite taurai mamu mashoko muchiziya ramangwana. Musati kana mashatirwa maakurutsa mashoko. Zvinoita kuti vana baba wasange wachizotawo kamoyo, vaomese mwoyo. Nekuti mashoko amune muchiita, muchiparura mashoko, iye muchiziva kuti ndiye baba munotaura kuti hasi mwana wako, hasi chii mukutaura. Zvinorwadza isusu vana baba. Saka musaite zvinhu zvakadaro. I think idzidziso iri kupuhwa kune madzimai ari panapa kuti tukai muchidzora mazwi, musarutse kana muri kutuka. Tinozviziva mudzimba munotidaro. Mashatirwa motidaro. Vozochema mani. Mwana ndowako matukano chete mumba. Kurwadzirwa. Chengeta mwana ndowako, usabhoeke nekuti pamwe ndiye achakurechengeta mangwana. Mwana ndowako, matukano vana mai vanorutsa. Mazuva zvichinzi ukazoona vanhu vachiti wakakunda, haisi nyore kugara nemadzimai, asi ivo futi haisi nyore kugara nesu varume. Asi tese tinofanira kuti tikunde. Handiti. Okay, ngatisimukei.